ndisanda kudzosera kumashure. I still remember muna 2017 mota iyo Zim1 ichinzi Mnangagwa ari kufamba ari kutomirawo pamarobots like zviri kuita dzimwe mota dzese. Isusu edu tikabuda pachindururani chedu tikati mota dzakamukomberedza ndo mota kedi yacho. In fact masiyayo ese wayanika chikodriver vachingotanga ari kungofamba ega. But anyway, it's a topic for another day. Munozoti ndanikirika asiso dzandiri kuya nadzo ndadzoka manje. Pane ma-updates, pane nyaya dziri panapa dziri kutaurika dziri kupisa. Saka inini ndangoti ndimhanye necho ndimbonoonesana nemimazimbabweans kuti toita sei. So nyaya iri kupisa rutendo vhesa zopo ching'ono. Pane nyaya iri kunetsa, pari kungobuda nyaya yekunzi mahospitals aya ma-tenet theatre anovakwa ne38,000 somewhere there. So pari kutaurwa narutendo ari kuti hopewo ino interviews on SATV you always say it costs 37,000 to build a hospital theatre in Zimbabwe. This is not true because Stanbic Bank helped upgrade a single theatre at Salim Mugabe Hospital and it costs 2 million to upgrade and 37,000 to import equipment. That is a total of 2,037,000 to only refurbish and not build one theatre. Then you say it costs 60 million to run 6 of major hospitals. That clearly is not true. Just the electricity bill of Paris is 6 million. And then look at the cost of just upgrading one theatre. 60 million is peanuts to run 6 major hospitals. Mashoko ari kubuda. In fact, inini ndiri kutoti imwe yekuzonzi ma 30 million machichi ma 2 million ekungora novheta iri kutaurwa inzi yakazoshandiswa nebhengi maprize eugananda acho iwa. Inini ndiri kuti zviri simple muri yeZimbabwe. Handiti vari kurambira hope wekuti adikirira. Hope wangangoya neconstruction company vamupe 37 vaone kuti zvinoramba here kana kuti akwanise kungova recommenda company inokwanisa kupa quotation yobva yaita 37,000. Chandiri kudaro ndechekudai so vanhu ava havazongomhanye kutaura nyaya idzi pasina chaitika. Vanenge vatorwa quotation kudhara vataura necompany dzacho munoda mari kuvaka chinhu ingadai so. It's not about kuvaka chinhu chiri luxurious. Kungoti kuvaka chinhu chekuti maZimbabweans vabatsirikane ndo panenge pane nyaya. But I don't know kuti vanhu ava vari kurasika papi mu one room. Ndoyeri kunetsa ungodai so kungosupporta Mnangagwa. Vazodai so 2 million 7 million akomanaka. Hede. Kana mari dzinokwana chimbosiyai ma quotation ezvigananda ikoko. Munhu anoto achitofunga kuti ava defender ZANU-PF ari kutowedzera kutofumura kuti zvinhu zvikuovercharge koko. Because isu tinenge tichiziva tinenge tinawo ma-construction company vari reliable zvekutodaro vanotoziva kuti aiwa apa panokwanisa kunge pachiningirikina panokwanisa kunge pachivakika pachitodaiso nemari dzesedzo dzinenge dzichiitika. But yo zvigananda vanhu ava. Now ari kuendera mberi pane imwe. ZANU-PF government has built more universities per capita than the South African government, apartheid and democratic government combined. Did you know that the Zimbabwean government has built more higher education institutions per capita than any other in Africa in 40 years? It has built 16 universities, 13 polytechnic, 13 teacher training colleges, 13 nursing colleges, 43 research institutes, and over 9,400 schools. Many of these were constructed under 24-year-old of sanctions. I use South Africa as a benchmark because it's the richest country on the continent and the continental benchmark. So if it's true that Zimbabwe has challenges due to looting, how has allegedly looting government achieved this and best education in Africa? P.S. This is why our senior government officials receive luxury cars to retain them. I don't akona propaganda zichibikwa kana wega utosvika pokunoti panotakangwa bani unoziva kuti anzi yakavaka zvikoro mauniversities vakawanda nemachinji kudarika zvinhu zvese muAfrica. Handisi kuramba pamwe maingovakawo but ndiri kushati maizvivakira kuti because hatisina kuverenga zvemaprivate schools panapa tinovaverenga zvongonzi mangovaka chakati madidi panapa kana kuti kuuniversity of Zayoja whatever kwavakwa chiriko hazvisi zvegovernment ndezveZayoja zvezviya mukunzwisa chikoro chana guti cheche ponzi pazovakwa chimwe maprivate ese mamission schools aya hazvisi zvegovernment ndezvemachechi muri kunzwisisa. Ndo nyaya imwe yatiri kuramba zvikoro kungomberi magovernment schools yachayo muZimbabwe vamwe vanacho kufamba madzidistance aya vari kuningina asi vari kuverenga nezvimwe zvikoro zvaibatanzirwa mari nana Chari zvezve zvichirenovetwa nana Freeman Chari kani. Una Zimbabwe unokangwa
tete chitodawo proof mufunge pazvinhu zvese mune muchitaura. Hapana chakamboshata. Kune vanhu vanoshandira media yenyika. Ko chinovanetsa chiko kutanga kutora zvikoro zvacho one by one kuti chikoro chakavakwa musi wakati chakavakwa vogadzira kana chidocumentary chezvikoro zvacho so that maZimbabwe nyika tongopedza nharo dzacho kawani muchitaura government school zvimaingiri zvacho because imimi chimuswera muchiti nyaudzira kudarova chiri kuzotinetsa chekuti vana vemaministers nevana vemapresident vacho vana vezvigananda vana vechichi havasi kudzidza muzvikoro zvacho izvo zviri muZimbabwe. Why? Izvo zvakavakwa negovernment sei? Because at the end of the day munotoziva kuti ini mwana wangu handingambomuendese ikoko haiwa atomuendesa ko indava sei musingaendese mwana wenyu ikoko vana venyu vakutsvagai kuchina kurussia chaiko ndotosangana kune vana vemanikirikiri vezvigananda ivavo hatitoverenga nyika dzacho tikadzipedza ko vari kuenda kunoitei kana makavaka zvakawanda kupfuura Africa yese tisingatotaure paSouth Africa pacho padhuze vakazara ikoko vana vezvigananda. Ende imwe nyaya iripo ndeyekuti vanhu vacho vari kuzochinja futi. Ndisati ndakuvhurirai hombe panapa ganingokuzivisa kuti kana uri muSouth Africa uchida kuregisterwa company education research inopedza inobatsira kuregisterwa mumakambani vasina mawork permit. Saka chinongodiwa chete iwewe chete kungota valid passport woregisterwa company yako vhurwa FNB business account zvakachipa. Handisi kutaura price because vanozotadza kurara. Contact him, fonerai mukoma oweni izvo vakugadzirirai macompany vakuregisterei zvinhu zvenyu fasta because hapana chikumbodhura apa zvakuafodeka izvi chero basa raunoshanda rinotovhura nhingirikini price yakachipa. Foneranai kuti nhingirikini ipapa. Back to the story gatingopedzisani chingodai so mukushava kuti zvigananda zviri kubva kupi handiti panongwe munhu ambotiti vanhu vese vari kunodhivenda ZANU-PF vachizodidiya vanenge vachingozviitira for struggle havasi vese vari mustruggle. maZimbabweans ese vari kuita zvinhu zvari greed. Most of them vari kungotsvaga kuti ivo vadye nemhuri dzavo vachiguta. Sori zvenyu gedza ndimbokudza here munomboziva here pane mukadzi uya anonzi Barbara Rhodes weyo. Nyaya iripo ndeyekuti kuti vatosvika ipapapa ana Rhodes ava ana Barbara Rhodes ava zvine maitikiro zvinenge zvichitoita vari nokuti akatanga ari kuMDC. Hey, alright. Minister of Tourism, Honorable Barbara Rhodes, in 2015, she was active in MDCT and loyal to Mr. Tsvangirai. Masibanda, my George, was not even ZANU-PF structure, only to become an MP in 2018. Today, she hates opposition. Domashoko aripo atutosangana now. Barbara Rhodes joined politics in 2017 after an invitation by comrade Opamu Chinguri. That's when she got into structure. The journey to Chirumanzi MP began in February 2018. She grew up in Inkomo Barracks. Her father was Sergeant Major Alex Chipangura. She had divorced Mutono by the time of his death. Ndoma shoko aripo atiri kuona pano. Saka in short tungoti angari kwa opposition anditi. Ndo baba opposition tukona 2015 aitoshandira kwa achiningire kwa 2017 kopo vanoningirikina batopinda actually once uya kunokuti join ku ZANU-PF ndo batopinda so azo opposition adi kuinzwa nyaya yacho opposition futi atochinja inzara but zviriko we understand it's politics but chinongodiwa at the end of the day kuti Zimbabwe ive a better country, a better place to live. Zvimwe zvese tozotaura because mese vazhinji mukutarisa panapa muri zvigananda kaimi amusati maona mukana vamwe vazhinji muri zvigananda izitotozotaka kutoseka ino mazopinda kuti ayi but ningiwo wakabva pakati sorry zvenyu handienda kuvhurira hope but haana kuti tingokuzivisa iwo because kunoona ungada kuti bvunza unonga uda kuti tononga pamwe isusu ndisu tinenge tichirasika kuti takarasika but zvinobva tanguva tingoti but iwo ungoti chigananda kapepe. Saka ini kana makuzoramba ukuzoti ndingakabva kune vanhu kwacho bhazo noita chigananda it's up to you. Ndonyaya iri panapa namba ndamutombokwisira kuti mumboisa ma audios because kune vanhu vakawanda vane something to say. Gedza ndi kuchikwisira nhamba manje moisa ma WhatsApp audios muchindisendera muchitaura zvamuda kutaura about anything, any situation that is happening in Zimbabwe, even any message you want to send out there kuma Zimbabweans. Send aiba namba dzandinoda kukuisira muchifanira kuteerera munhu ari kutaura zvaari kutaura muzondudzwa kuti muri kuiona sei nyaya yake. Nechitungamidzira iye mushamarari wedu Kirian. Ichokwadi. Unoziva mufana kulendi unopatsanura zvinhu zvandinoona Mr. D. Chidhakwa chiya chadzoka. But kudhakwa kwakanaka futi sometimes. Ndakuti vataiumburudza kusangwe kumabhuniyo taitiumburudza takatodhakwa futi. Asi kudhakwa zviro ndakupenga.
kuningi ndamwa mutorirwe kwete ndikasvuta yangu yambuya nehandai yaipa inga dzawangotengeswa makutoti mari nadzo wani asi nekusaziva. Asi Mwari akaona kuti vakomana ava nevasikana ndikavapa iyi fodhlai vanongomburudza. Ndizvo chokwadi tazvita. Anyway, nyaya yangu iri pamashoko ari kubuda murevolution yatinayo iyi yekuti nyika idzokere kuvaridzi vayo. Sorry. Kuti nyika idzokere kuvaridzi vayo ivo vakakomborerwa naivo sekuru Kaguvina mbuya nehanda. Zvino zvinondinetsa ini zvaundishamisa hangu Mr. D. Unonzwa kumadokere kuri kubuda rimwe shoko, kumabvazuva rimwe shoko, amene kuchamhembe maodzanyemba zvangosiyana siyana. Asi ndikanasa kuzongorora vanhu tave kurasa chinangwa 1 chatiri kuda. Takumhanyira mhepo kunobata mashizha aoma, unongoti ukaribata vharapwa nyika. Hapana raunesa mumwe. Kana urifembedza chako haurifembedzi. Ndakuti mashoko ari kubuda yaka ndinomazeya ndoona kuti ashuwa vanhu tinorasika. Nyaya yedu ndekubvisa zvigananga nemukuru wacho nefuregi yacho. Ndozvandoda. Etangoitora inobva yachinja yakunzi Great Zimbabwe. Anyway, nyika dzadzemajenzi mazuva anodzi. Zvozviya ndakarwa hondo chechi no. Wakaenda kuhondo kunorwira nyika kusunungura. Saka izitaitoro